Muri yeZimbabwe ndadzoka ndine nyaya yandakakubatira nhasi inova nyaya iri kuvhundutsa ruzhinji. So kana uchangosvika tichangosangana kudai, tanga nekulike this video topinda mushoko tichionesana nyaya iri paground nekuti hazvina kutombomira mushe. Nyaya ndava nayo inyaya yekuendeswa kumatare edzimhosva kwava Munangagwa kwave kutoitika pano. Pane nyaya iri kubuda panapa iri kunzi prominent human rights lawyer Obey Shava is suing President Emmerson Mnangagwa at the High Court today over the government's reluctance to enact laws aimed at preventing, prohibiting, and combating torture. Shava, who is represented by Tendai once President Mnangagwa, Justice Minister Ziyambi, the Parliament of Zimbabwe, and the Zimbabwe Human Rights Commission to accent to and ratify the Convention Against Torture and other cruel, inhuman, or degrading treatment or punishment that was adopted by the United Nations General Assembly in December 1984. Obey Shava was savagely attacked and left for dead by unknown assailants in July 2023. Ndo nyaya iri mudariro nhasi, ndinova nyaya iri kupisa zvisingaite. Ende tatombofunga kuti saka anosungwa here, tikati ameno kuti anosungwa here nekuti zvinhu zvacho zvanyanya zviri kutosiririsa kumana ungozati so tikada kutarisa vanhu vakawanda vakuti vashungurudzika iko zvine this current regime. Tikada kuvatarisa kuti vangani chazvo vanhu vari kubatwa kunga ameno unotozvishaya so kuti aufa. Tikada kutarisa kune dzimwe nyika vamwe macriminals nechinchi vane the way yavanotreatwa, but in this country yeZimbabwe macriminals the way yavari kutreatwa inotori different than the way inotreatwa vanhu vanenge vachida kuita kunge vari kuita against this current regime pane zvematongerwo enyika. Saka ndo nyaya hombe iri pano iri kunetsa, ende ndiri kuonawo vanhu veruzhinji vari kutaura kuti good initiative. I wonder why other lawyers don't do the same for the many causes where citizens are oppressed, and upcoming in the bill to allow ZBC to extort all monetarists through paying a USD 30 license each term. Saka same ngoma lawyers vasiri kuitawo kumbosungitsawo kana chinhu chakomana because tasemone kuti iko zvinhu nyaya ma $30 iya yanetsa. Ende vanhu vari kurwadzwa nayo nyaya ma $30 kunzi bhadhara ZBC ngirikini pe term 30 US. So yakutonzi it's a lot of money. Ndo nyaya yekutaurwa nevanhu. Saka iwe utoziva kuti pagore kutowapa chi90 chako chinongo chivapa. Ndikusangana nomwe ari kuti I find it very commendable its tendency of taking critical national and social legal cases on board and arguing them legally, while winning most cases often for the benefit of citizens. Impressive BTN appreciated and useful legal mind. Yeah, you know, muna runomirira nyaya yacho ndibiti ndianenge lawyer racho achirepresent ari pamberi. Saka pari kunzi iye biti nekumuziva kwatinoita nemahwinira anoita nyaya dzemataritare idzi zvaakutoita akutoita chinhu chakanaka. Ndo imwe nyaya iri kubuda panapa. Saka pari kunzi aiwa tiri kurekomenda kuti biti famba mwanakomana kuti pamwe zvingafambawo. Mwari kutova iwe ED 2028 is too far. The only opposition benefiting Zim is People's Revolution Army to fight ZANU-PF gangsters and illegitimate regime. These and other will recommend in the books of ED ugly history. What a bandit of a ruler. Vanhu vakatsama vanhu vaka iwe mbondudzo uri kuti okudine nyaya iri kunzi vari kunosungiswa vaMnangagwa vari kunoswiwa panyaya yekunzi nyaya yekutocha vanhu uri kuionawo sei? Tell me what you think. Unoionawo sei nyaya mwari kubuda panapa kuti all over the world citizens have taken up arms against junta regime, and in Myanmar it's only a matter of time before the junta capitalist times have changed, and we will move with time. ZANU-PF does not own Zim or anything in it. Yeah, ngona nyaya imwe iri kuitika. Afata chavanoona basi varidze chinhu kazhinji tichitaura
but it's just that iko zvine zvandopa wakuita uchivhurikawo maziso kuti aiwa these guys havasiriwo varidzi venyika zvokuti vangabva vatoita kutanga ndivo vane matitle deeds ayo uri kuzviona mumwe ari kubuda panapa ari kuti at least he is brave enough to stand up for what they believes, or not these cowards who just scored the president whilst hiding behind their keyboards. Do the rumors for you. I go my cowards, ma'am. And I got, as my against you are not ready. You are not yet ready. Them I'm ready, madai. Them I'm not ready. I should go to a room. But I saw to woman. I to meet up a ground. I start face to face. I no challenge now. At least do one on diwa. Do is to turn the man upon a putaiwa. I would have Zokanaka. More to go to elections when ZANU-PF is out of the picture. Let's fight the road, not the symptoms. Pakashata pakaipa ende unozati imwe nyaya iri kunyanyisa kushungurudza vanhu pazvinhu zvese zviri kuitika inyaya yana Jameson Timber. Wambona nyaya yana Jameson Timber iko zvinezvi zvinonyona zvinhu zvacho zvanyanya. Ndatoona pa Citizen Coalition for Change kapa pachitonzi the Harare regime through magistrate Colette Ngube has denied bail to our chief administrator Senator Jameson Timber and other 78 members. They have spent a record 99 days in pre-trial detention for a crime they did not commit. We demand justice and freedom for these innocent citizens. Free Jameson Timber. Don't you have to go on up and never know Citizen Coalition for Change. But Timber. I don't know to bill. Guys, mukuzoona say. Pari kurwadza zvinhu zviri kurema now ende vamwe vanhu vari kupopota futi kuti nyaya yaTimber unozoti nhasi this regime zvinhu zvakaiwandira unoona batiri zvinhu zvariwandira komanda vanhu vari kutongopopota left right center ndikuona umwe ari kuti why are they not being tried for their alleged crimes? Looks like in the absence of a genuine crime being committed, people must serve time then discharged, more like someone wants to punish people for no apparent reason. Uona ndenge nyaya iri kunetsa pamwe kunga vachingoenda kungonosvika votongoenda votongonotongwa right we makapara mhosva yakati votongopiwa mutongo votongosevha mutongo wacho pane kuti voramba vachingourwa tumazuva vari kurimandi bhozi kutopika uri kurimandi unenge uchitopika wakadaro but it's like unofunza iwe usitopika iwo like makazoona mese mimi zvakaitwa Jobscala akagara kurimandi kutogara kukanganwa ariko izvo kuti ai wakanogara kujeri vanototi kuenda kujeri ribio unomira jeri ungori kuti mandi saka ndoko akagara nguva refu but ukatakada tarisa nguva yakagara ikoko yakarebesa muzviona nguva yakagara ikoko yakarebesa azopedza zvikanzi panavo nyaya yasitere kubuda dzatopera just like that atobudiswa now iko zvinezvi manje yaya imwe yana Timber varongoramba variko kwa sababu wanakuta kuti beta kuti chingotonga munhu zvino munhu kana achinga apinde ikoko kana achinganzi ane mhosva kangotongwa nemhosva yake zvotopera zvakadaro pane kuti munhu oramba achingoshungurudzwa akadaro kwamanaka mumwe wari kuti as long as Chamisa doesn't advocate for them they will rot in prison or even die there. You need to be practical and bring Chamisa back, otherwise all your statements are like whispers in a graveyard. Munhu zvotaurwa nemumwe akutaurwa inanzi kuti ndadaro kunozotanga kuda kunoyamuri against ndini panapoma kuti ndiwo kudaro mumwe akutaurwa hanzi ngavatange vadzosa Chamisa kuti avamirire panyaya dzavo vakasadaro vanoorera kujeriko ndozvokutaurwa nemumwe amene munozvionawo sei guys munoionawo sei comment yauya iyi kunzi vanofanira ku inini zvangu handina chekutaura pacomment iyoyo zvokutaura but ndangoti ndingoisvitsawo sekuuya uko yamboita ndiri kuona mumwe ari kuti Zimbabwe desperately needs political leaders, activists that will organize Chimurenga to liberate Zimbabwe from the illegitimate misgoverning Kukura-Hundist ZANU-PF criminal government, register to vote and voting again in 2028 without electoral reforms and an independent ZEC is insanity. Urikona imwe nyaya irikuta hapaiwa tingaregister kuvhota vasati vaisa mareforms anyaya yemareforms yaibvira ichitaurwa mukaita maelections pasina mareforms munenge muchitamba nenguva but Zimbabwe is a different country. I don't know kuti zvinozongoita unozongoona tatongoma muelection mode unotozongoona vanhu vacho vamuri kutomira navo vatongoma muballot saka zvinonetsa nyaya idzodzo dzinenge dzichinetsa panapa mumwe ari kubuda panapa ari kuti aiwa ko naye vakatadzeiko vanhu ava naye
kubva vanzwai nai ZANU-PF inga mukutonga wani nyika yacho chiri kunetsa chii? Takati idyai zvamuri kuda, chingosiyai vanhu munyika vazviraramire. Chakaipa chii? Ananiki nemumwe mutaurewo nevamwe vako sei kuti zvanyanya zvoona vanhu vakutosvika pakukumbira kuti chatakungokumbira kuti tingoti vanhu tichingogarawo tichingofambawo munyika macho kungofambawo nje because zvanyanya vedwe. Unenge takatanga kutarisa makesi evanhu vacho kuti ndinganzwa unotanga kutoshaya kuti akomana bo here zvinhu izvi, bo here nyika tomarwadzira zvinhu zvichiita. But anyway, nhasi nyaya iri panapa mhuri yeZimbabwe ndangoya nayo zere ndiri kungoti vamunangagwa vari kusuyiwa kusungiswa ivo vamunangagwa naziyambi wavo nenyaya yekutochwa kwakaitwa human rights ngirinuyo Obeyshava. Ndo nyaya iri mudariro iko zvinezvi, ende lawyer richange richimirira ipapo ndivabiti vatendai biti netimu ravo ndo vachange vachimhanya nyaya idzo dzokukoti kusuwa vamunangagwa netimu ravo. Munoionawo senyaya